Saka sha. Kanborara. Bara. Kuisa musoro chama. Kuisa musoro. Mudaisa musoro? Naudaro chama. Urukangana zvawakaita kumashuro. Taradza kuti unotombokura kukura kutonge zvimwe zvinhu. Vanobva vakwesha ungori kukwesha zvimwe zvinhu kana. Vanobva vakwesha ungori kukwesha zvimwe zvinhu. Tokuti dziri kutoenda pamagumbezi chaipo. Kwesha ubva ungokwesha ungori kukwesha. Nonziwe. Ungori kukwesha zvafana zvewe zvekumusha zvezvemanga. Iwe wafana kumushando wega wanoita manga ndiya. Iwe shamwari. Yaukwadza. Iwe. Uchikuda zvekunikwesha nzara. Uchikuda zvekunin'ina here kana kuti utongoita zvekuti zvindibve zviperazvo. Shirega ndisiye iyoyo. Iwe shamwari. Taso kuti umhanyira kupi yakona umhanya shamwari. Ndoda urara ka. Ana umhanya kurara kuita sei. Saka nzwara chiwacho ndodzongwa ita 2 days uchindicheka nzara nokuina nzara. Ndakunzwa utu. Masikana. Ndopa mune iruza ipapo. Ndopa mune iruza ipapo. Azoita zvinhu mwe wako wese. Ndakuda urara sha. Uti zvandakakuroora saka wakuda kutongotora advantage kuti aiwa. Akabvisa pfuma kuba kwedu. Amara paachandiramba. Anzi ngazorudze mombe 8 dzaakabvisa achichiwataura shamwari. Ini kana ukada kundisvota zvinosara shamwari. Iwe zvinombotyisa here kunova kubvisa 15. Shamwari 15 kana ndiyo ameno yawanenge wachiwanawo. Inini 8 dzandakabvisa idzodzo imari yakatowanda. Inini 8 dzinotondirwadza because according nedzandinenge ndinadzo. Usazoisika manzwara pamagumbeza payo. Nati dzako here chidzitakura kanzwara. Shamwari chero kaisa ipo pandine nazvo. Still ndionawacha. Magumbeza acho ndionawacha. Saka sha. Kanborara. Bara. Kuisa musoro chama. Kuisa musoro. Mudaisa musoro? Naudaro chama. Urukangana zvawakaita kumashuro. Mana pachimida chisingaperi. Kunana chipo chaiye. Pachimida chisingaperi cha. Pachimida chisingaperi. Aiwa kana. Cha handiti 3 weeks idzi pasina kana. Aiwa kana musoro kana shamwa. Rega nditorara aiwa. Baby please. Aiwa. Ndoverenga here vanhu vacho kuti vangani. Nsuramba. Ndamboramba here. Aiwa vakavati. Anzi mosha iende pamuti. Inoenda pamunhu. Mosha inoenda pamunhu. Inoenda pamunhu but mosha. Munhu ndianoenda kana mujeri. Watomboona pachinzi mombe yabatwa nemhosva yaenda mujeri. Kana yazodai. Inobatwa nemhosva inodya mumunda mevanhu. Ndinongo yakumasha mari. Aiwa. Rega ndizvitarire zvangu. Ini ndatomunhu chava ndoda kuisa musoro chete chamanoda. Aiwa kana. Musoro kana. Please. Sakaurise. Remember next door mune mwanhu. Maybe ndakuti hakuswera tako. Unoziva. Ana mai omumwana. Ndapo yazara yes. Aiwa kana aiwa. Ndingatododedzera saka. Aiwe. Ndakudetsera. Takuzonetsana. Mukadzi yache mure zvinhu pamati. Unoda kudedzera kuziva kuti saka manje kuti vese nekuwazi kuti une imba mwana. Saka iwe unoda ndikwarire mukati sesokiseni. Iyo ndosandikutaurana. Handizvo zvinotaura nomwana. Totaurana. Mangwana ndiwe uchi. Ndozvandikuti aiwa. Musoro kwete. Siya ndimborara. Aiwa ndakuda kurara. Ndakuisa musoro. Aiwa ndakuda kurara. Ndoda sei. Handizivi kuti uchaita sei. Ndiri kunzwa hope. Handisi kuramba kuti upira kurara but mberi pakuisa musoro. Chisiya ndimborara. Iwe isa musoro wako ndoda kurara. Isa musoro wangu sho. Ashua. Musoro mbaketi. Kundozvandi kutaura kaina. Musoro wangu urondwadza mvura iri kutonga. Ndoda kuti musoro wangu uronditema saka mvura iri kutonga. Ndatozviona kuti waramba uchingodinetsa ndikati aiwa chitoisaka. Saka ndio mandotoisa musoro kutonodza musoro wangu.